Ladies and gentlemen, we are back again and nhasi tiri kudomboshava kwatinofarira kugara tiri because kudomboshava kunenge kukuitika zvinhu zvikuru nhasi tina mutumwa guruva. This is the first time yedu kuita episode namutumwa guruva. Ndane nguva ndichivaona tichimbongoti taurawo 1 or 2 zvati nichingotaura hedu off the camera, but nhasi tatirega timboya pamberi. Mutumwa, welcome. Welcome, Baba. Ndini ndakuwelcome ai. Ima ndiwelcome awo. Thank you so much. Aiwa, nice. Ndekwedu kwedu kuno. All right. Ima ndiwelcome kudomboshava. Can I feel at home? Gadzikana Baba. Makamira sei mudomboshava? Mudomboshava makanaka zvikuru. Muri kuwanikira nzvimbo dzekugara, vamwe takashaya muna Harare tiri kudo kuno kuchine mhepo inenge yakachena. Mari yenyu chete. Zvekuti munhuwo anofanike muwandinowa ndingaite ndingabate zvemari. Handingazivi. Nokuti handite business rokutengesa mastands. Hamusi land baron. Handiko ikoko. Aiwa, ndapanzwa zvakanaka. Vanhu vatanga kuona nhasi vada kuziva kuti mutumwa guruva ndiani. Mutumwa guruva mukomana akazvarwa muHarare. Mukomana ero? Ndibaba. Eka. Uye vari mukomana. Alright. Because mukati mukomana akamasista anoswera kutomhanya. Ndizvozvo. Munoswera matanzwa namadhambadhe. Alright, ndatende apa. Mukomana akazvarwa muHarare. Akakurira muHarare. Kusvikira munguva inoi. Kudomboshava kubasa. Alright, saka pamunotogara kuHarare. Kudomboshava ndokwamunoshandira. Indawo makachuza kushandira kudomboshava. Ndakachuza kushandira kudomboshava nechikonzo chokuti ndokune sangano randinaro muno. Alright. Pamunoti mutumwa, muri madzibaba, muri pastor, muri prophet, amen, something like that. Ndakangotumwa nezwi rakandipa shoko rokuuya naro. Alright. Saka vazhinji vanongoti mutumwa. Nokuti kune akandituma. Alright. Inini ndakakura ndichipinda Zayoja kwa baba Goti. Vaigara vachiti ticha kuti ukasangana nemunhu anozviti munhu waMwari, unofanira kumubvunza kuti Mwari akamuudza kuti kudii. Mwari akakuudzai kuti kudii? Mwari vakandipa shoko rokusunungurwa nokuponeswa kwevana veAfrica. Yakauya rini calling ye? Yakauya mugore ra1999. 1999? Mamune makore mangana? Ipapo ndakanga ndane 21 years. Makainzwisisa here? Ndakainzwisisa zvikuru. Asi manga magara muchiita zvekunamata? Ndagara ndichinamata. Mainamata muchitendero chakaita sei? Ndakaberekerwa muchitendo cheMethodist Church. Methodist Church. Then ibva kwauya calling yekuti mutumwa. Manje hamuna kusangana nematambudziko manje Methodist Church inenge isinganyatsosvika muchirezvi? Handina kusangana nemadambudziko. Noda kuti ikoko ndakanga ndisiri mutungamiri. Kumba handina kusangana nedambudziko. Nokuti sekuru vangu vakandibereka vakanga tori muprofita kukereke yepostori. Kunyange zvazvo amai vakandibereka vakaroorwa nababa wangu vaenda kuMethodist apo baba wangu vasinganamati. Alright, saka pakauya calling iyi zvakatora nguva yakareba sei kuti muzotanga kuita basa ramutumwa? Zvakatora makore anoita 4 years. Pa 4 years maitei? Ndakanga ndichibatsira mumwe mukuru akanga ari munhu angagara achitobatsira. Saka mamuri musondosi? Ndikupaona pamatobuda Methodist pamatonanga unoita musondosi. Mama zvijaira here? Maizvigona here? Ndakanga ndisina kujaira, asi ndaifanira kutera nokuti izwi rakanga randiti ndiende kunonge ndichishanda ndiri pasi pake, ndiri musangano rake. Kuti muzobva musangano rake izwi rakakuudzai futi? Ndakazobva musangano rake ari iye andisunungura ati chienda. Chiendai. Zvinhu zvakasvikonofamba here manje? Zvakasvika zvakamoti netsei. Asi mukuramba uchifamba murwendo zvakatanga kuzopedzisira zvakuendeka. Manga matoo nemhuri here pamakatanga basa iri? Ndakanga ndisina mhuri. Ndoda kuwanonokerwa foni yaloka. Alright. Mhuri makazoiwana makuita basa iri?
muri makaiwana muchitendero chamama vachinyowanira ichi kana kuti muri ndakaiwana ndiritori munhu aiteta basa mudzimai wangu ari kwaakanga ariyo. Alright, tikatada kuchipinda manje mumashandiro amuri kuita uro mashandiro amakaita kubva nguva iyoyo munoshandira munobatsira munonamatira vanhu nenzira ipi? Indinobatsira nenzira yechikristu kunyange zvazvo kune vamwe mabatsiro andinoita achita kunge ane chimwe chivanhu chedu savanhu vatema. Haane chivanhu? Haana, asi ane chimwari. Nei vanhu vachiona kunge ane chivanhu? Nechikonzo chokuti ndinoshanda sokunzwa kwandine ndaita panguva iyo. Chii chamakambonzwa chekuti vanhu vachiona kwabva kuti ichi chinenge chachivanhu ichi? Zvakafanana nekuti ikozvo tiri mumwedzi muri kurohwa makuva, vanhu pavari kudzora mweya yevafi mumuri, ini handipesani nokudzorwa kwemweya wemunhu akaenda mumunhu. Saka mukuti hamupesani nekurohwa kwemakuva? Chinonzi kurova makuva kudzora mweya womufi, vamwe vanoti mumusha. Ndozvanoti saka hamupesani nako kakurohwa kwemakuva? Handipesani nako, asi ndinogona kupesana maybe neicho charayira kuti mweya womunhu udzorwe, nokuti maringe nebhaibheri shoko raMwari mubhuku raMalakai, Malakai anoprofita pamusoro pekuti zuva guru rinotyisa apo Kristu asati auya vachatumira mweya waElijah kuti udzore dzenese mweya madzibaba kuvana nemweya yevana kumadzibaba. Asi bhuku raMalakai robva razoti iro munguva yakaberekwa murume ainzi John the Baptist, bhaibheri robva rati iro mweya waElijah nesimba rake zvakadzoka zvakanopfeka mutumbi waJohn Baptist. Zvobva zvazi nebhaibheri Johani akawanikwa akudzoredza semweya yemadzibaba kuvana nemweya yavana kumadzibaba. Zvonzi akawanikwa pamwe pacho achisona bhachi rakapfeka Elijah wasina kuona. Zvoreva kuti nemamwe mashoko Mwari pachavo vakatodzora mweya waElijah kuti uende kunopfeka Johani. Apo chikonzero chiri chei? Chichoti Johani apedzise assignment yakanga ichifana kuitwa naElijah akanga aenda kuna baba. Zvakamanikidza kuti kunyange mutumbi waJohani utange kubehave nenzira yekuti vakaona iri behavior yakaitwa naElijah. Zvoreva kuti izvo kudzorwa kwemweya Mwari vane mweya wakatomudzora wakapfeka kune mumwe mutumbi. Asi nhamo yozovapo pakuti izvo bhaibheri shoko raMwari rinoti iro narimwe ramazuva murume anonzi Samuel agumirwa, zvonzi akaenda kunokonsulta kune imwe nyanga, murume Sauro, kuti vadzore murume ainzi Samuel akanga aenda. Now hasha dzaMwari dzakavapo pamusoro pake, kwete nechikonzero chokuti adzora, asi nechikonzero chokuti adzora ndiani ende adzorerwei. Uye pachivanhu chedu kare kare kwaiti kana pachirohwa guva pachidzorwa vafi mumusha, araingorohwa guva mweya ongodzorwa, vaitogara pasi voona kuti pane makuva 6 ari mumuri ndiapi makuva emweya yatingadzore, evanhu vamwe vakanga vari madhokta nevanhu vakanga vane zvinhu zvaibatsira vanhu mumuri panguva iyo. Havaingorova guva rese remhombwe nerembavha, nokuti vaiziva takarova guva takadzora mweya womufiwo tadzora mweya wakanga uri pamusoro pemunhu anenge uchititambudza pamazuva ake apo ari panyika. Ndikupaona. Ko manje mavhesi anenge achitaura iwo kuti vakafa vane chine chekuita nevapenyu uye anotora nawo yevauki, munombovaverengawo? Ndinovaverenga. Munogona kumapatsanura? Kana zvichinzi vakafa havane nechekuita nevapenyu, chinoitika mubhaibheri shoko raMwari haukwanisi kuvaka doctrine kubva pavhesi rimwe chete. Ameka ndikutsanangura, ndatsanangura kuti Mwari vakatodzora mweya waElijah nesimba rake, anditi zvakanopfeka murume anonzi Johani kuti aite a certain assignment yakanga ine chekuita navo. Saka ndichibva ndataura ndakati izvo handina dambudziko nokuti padzorwa mweya womunhu, nokuti Mwari vakatodzora
mweya waElijah kuti upfeke Johani. Asi dambudziko rangu rinozovapo pakuti ndiani arayira kuti mweya udzorwe. ndikupaona ladies and gentlemen, muchivaona mutumwa panapa munoona kuti tiringoita zvinongotaura, asi munomboita kunana Bible school? Handina Bible school randinoenda. Saka uchenjeri uri kubva kupo? Ndi izvo zvandakapuwa nenzwi rakandituma. Munoverengere Bible kwenyu? Ndinoverenga Bible, ndosaka ndiri kuritaura. Aiwa, ndiri kupaona. Alright. Boita matambudziko embereko. Matambudziko embereko munoita sei? Munongonamatira here kuti in the name of Jesus go and be fertile? Zvinosiyana. Kune vamwe zvinosiyana pakuti zvakafana mushoko raMwari. Kune vanhu vakaita sana Elizabeth akanga ane murume wakainzi Zakaria akari Purisita. Bhaibheri rinoti iro vakanga vakwegura vasina mwana, asi munguva yavakange vakuda kuti vachita mwana, mutumwa auya kwavari. Bhaibheri robva rati mutumwa anobva ati kwavari, mwana achabatwa pamuviri nemurume maybe anenge ane low sperm count, oro nemukadzi anga ane egg ranga richiramba fertility. Zvinobva zvanzi izvo mwana iyeye paachaberekwa akazadzwa namweya mutsvene. Asi tofanira kuziva kuti panguva yemweya mutsvene akanga asati arayirwa kuti auye kuzozadza vanhu. Zvora kuti izvo Elizabeth kuti abate pamuviri, mweya mutsvene aifana kuya kuzouchika chibereko chaElizabeth. Chinonzi kuuchikwa kubatsirwa kwezai nesperm kuti pasike mwana, which is a reason as mwana wacho achiberekwa aifana kutoberekwa akatozadzwa nomweya wacho wakauchika amai. Zviri izvo zvinozoita kuti kune vamwe vanoenda kunouchikwa nemweya usiriwo. Mweya wacho unobva waita kuti mwana paanoberekwa aberekwe akatozadzwa nemweya iwo. Zvakangoitika pana John the Baptist kuti achiberekwa akaberekwa akatozadzwa mweya mutsvene nokuti ndiye akanga auchika. Alright. Kunonzi kuuchika kuita sei? Kana muchiti ndiri kuuchika munhu munenge muchita sei? Chinonzi kuuchikwa kutenderwa kwemweya kuti upinde muchibereko chemudzimai, wobatsiridza sperm neegg kuti zvikwanise kusika mwana. Asi dambudziko rinogona kuzovapo ndokuti wakauchikwa nemweya usiriwo, mwana iye achinoberekwa anotoberekwa akatozadzwa nemweya iwowo. Zviri izvo zvinozoita mwana atange kubehave in a certain way inofambirana nezvinodiwa nemweya wacho wakauchika. Zvakangoitika pana John the Baptist kuti achiberekwa life yake yese yakava kugara kurenje, achiva izwi rakanga richidanidzira pamusoro pokuuya kwaKristu, apo zvichirunzirwa nemweya wacho wakauchika mai vake kuti vange vachizomutakura pamuviri pake. Tibatana nawe kuti ukauchikwa nemweya usiriwo unogona kuzenge wakapfekwa nemweya usiriwo. Munhu auchikwa nemweya usiriwo, mweya uyu anenge ari munhu chaiye here kana kuti chatochikwamba? Anenge ari munhu chaiye anotozikanwa naMwari. Anotozikanwa naMwari, asi nyama yake inenge ichitange iri ini subject yemweya wakabatsiridza kuti azoberekwa ave panyika. Alright, ndikupaona. Saka vanhu vanoda kuuchikwa vanogona kutouya kwamuri? Vanouya wotobva vane mbereko. Pane zvinomboramba? Hazvirambe, nechikonzero chokuti izvo kana mweya mutsvene ari iye Mwari akapfeka chibereko chemudzimai nokuti ndiMwari, zvati hakuna chinokona. Alright, kuita nawo yezvikwambo. Zvikwambo munozvinzwisa sei nyaya idzi? Nyaya yezvikwambo iriko. Zvikwambo zviri pakasiyana siyana uye mushoko raMwari zvirimo. Takatarisa mushoko raMwari tinoona zvakafanana nechikwambo chenyanga. Kune vanhu vanoti uko sekuru vakatora nyanga, vakatora chikwambo chenyanga, abayiwa nenyanga akafa. Now wakaverenga Bhaibheri shoko raMwari mubhuku ramapisarema 75 unoona kuti David ane pisarema raakanyora. But David achinyora pisarema iri haana kurinyorera kuvatsvene vakanga vari mukereke, asi ipisarema raakanyora achinangana zvikuru sei nevamwe vanhu vakanga vaienda kunotora dzimwe nyanga. Nokuti pisarema inobva yati iyo David anoti kune vane manyawu musaite manyawu, kune avo vaite zvakaipa musasumudze runyanga rwenyu mudenga, musasumudze runyanga rwenyu mudenga,
nokuti promotion haibve kumativi ose enyika. Mwari ndo mutongi vanodzikisira mumwe vosumudza mumwe. Zvoreva kuti boka revanhu iri iboka rakanotsvaga nyanga, chiri icho chinhu chikwambo chenyanga chavaisenzesa kudhimota vamwe vanhu pakati pemhuri nokusumudzira vamwe vanhu. Ndobva vagara panzvimbo yokuva mutongi yakanga iri nzvimbo yaMwari yokumeka madecisions ane chekuita kuti oroorwa ndiani, obuda mumba ndiani, opromotwa bata ndiani, orega ndiani. Ende makazoverenga bhaibheri rimwe laLeviticus munoona kuti zvakatotanga naMwari kunyange zvenyanga izvi. Nokuti Mozisi anorayirwa naMwari pane dzimwe nguva kuti enda unotora nyanga yegwai unoisa ropa kumuromo kwayo woneigadza paatari yangu. Nyanga iyoyo ichifanira kuzobatsira rudzi rwaMwari kana Israel kuti ikunde kana kuti iwane salvation yayo yapanyama pahondo dzavakazenga vachirwa. Iri iyo yakangoadoptwa muumambo hwerima system imwe chete yekunge vanhu vachinotsvaga nyanga. Iyo nyanga yavanofidha neropa asi riri ropa remacertain individual vari within the family. Ndikupaona zvamuri kutaura zvinotyisa izvi kuti n'anga in the sense yenyanga iya nyanga kuti zvakatotanga naMwari. Ndosaka muchinzwa kuti bhaibheri rinoti iro paida kugadzwa Dhavhidha samambo zvinonzi muprofita Samuel wakauya negona mombe ramafuta. Chanzi gona mombe yakanga iri nyanga yaiuya yakatakura mafuta. Saka ikoko munga kuti kunenge zvikwambo here? Hachisi chikwambo. Saka chii zviri kuenda sei panyaya yedu tutare zvikwambo? Zviri kuenda pakuti toda kubudisa picture yokuti zvakabvepi. Zvizhinji zvatiri kuona zvichishanda kuumambo hwerima zvakatangira kumambo waMwari. Nokuti nyanga yakanga ina Samuel yaingomira ruponeso rwenyama rwaIsrael pane hondo dzavaizofesa panyama. Mafuta arimo machingobudira upano hwomweya mutsvene. Zvati paidira mafuta pamusoro paDhavhidha zvaingoonesa Dhavhidha ndiye agarwa namweya mutsvene kuti aunze ruponeso rwaIsrael rwenyama kubva pahondo dzaizo. Munoitawo zvemhiko panzvimbo yakaita seipi? Kunzanzi arovera hoko pamusha pako zvinenge zvifamba sei? Zvinoenderana nechikonzero chokuti izvo nokuti mhiko dzinouya nenzira dzakasiyana siyana. Nokuti makaona zvakafanana even naJoshua ina handizorera hangu hoko muvhu asi mhiko dzacho tinoita nemashoko. Zvakafanana Joshua anonzi aparadza guta reJeriko. Anobva ati nani achazoda kuchera foundation yeguta rino anofirwa nedangwe rake. Nani achaisa bagedhi paguta rino achafirwa nelast born yake. Yakanga iri mhiko yairwisa guta rakanga riri guta rakabereka zvinhu zvakarwa naMwari kuti sazovakwazve, kuti aifana kuzorivaka aifana kutopinda mudambudziko. Saka kune nyaya dzakaita saidzodzo dzokuti kune vanhu kuti vamwe vacho havakwanisi kuwana rugare kusvikira mumwe munhu asumuka aita mhiko mumweya yokuti vagone kuwana rugare panzvimbo iyoyo. Ndikupaona ndeni kune nhau dzemaspiritual husband. Dati mombo papatsanura ipapo. Chinonzi spiritual husband chinhu chakatangira mushoko raMwari. Nokuti bhuku raGenesis chapter 6 inotaura pamusoro pevanhu vakanzi vanakomana vaMwari. Vakanzi vakaona vanasikana vavanhu vakachiva vanasikana vavanhu vakavatora kuvaita madzimai avo. Peter obva adudzira chapter 6 yaGenesis pa2 Peter chapter 2 verse 4, 5, 6. Peter obva aonesa kuti vakanzi vanakomana vaMwari mubhuku raGenesis chapter 6 dzakanga dziri ngirozi. Karakanga riri boka rengirozi rakatumwa naMwari rakapandukira Mwari riri boka rechipiri nokunochiva vanasikana vanhu. Ndobva ratora vanasikana vanhu rakapinda navo macovenants emarriage. Peter obva ati izvo zvakatsamwisa Mwari. Ndobva vatangire zo ndobva dzaiswa mangetani. Ndobva vaparadza nyika nemvura. Ndobva vasiya murume mumwe chete ainzi Noah nemhuri yake apo vari 8. Saka chinonzi spiritual husband mweya yetsvina yakapandukira Mwari. Ada kuti unzwise chimwe chinhu. Chinonzi spiritual husband vanhu vazhinji vanoti chinoaffecta zvikuru sei area ine chekuita nesexual kumukadzi. Now kunyange zvazvo kwatiri isusu tichiti is the lower level yeeffect yespiritual husband mumupenyu wemudzimai kana wemunhu.
nokuti according to the Bible chinonzi a husband is a head of the wife. Zvati munhu kachizi ane spiritual husband, zvati munhu yakaiswa musungano with a certain spiritual man. Now zvati that spiritual man ndio yakuva a head mukumeka madecisions emukadzi iye, zvinongoita a husband in the natural according to the standards eshoko raMwari, kuti ndiye anomeka mafinal decisions emudzimai ekuti oenda kupi, orega here, zvinonobuda here zvakuneti kana kuti kwete according to their agreement. Alright. Now koita inonzi a spiritual man. Anonzi a spiritual man mukadzi pamwe ari kusangana nemurume during sexual intercourse asi asiri mucovenant, nokuti ari mucovenant yemarriage anonzi ane a spiritual husband. Munhu iyeya haagoni kuti aroorwe nemumwe munhu nokuti already ane covenant iri existence. Vari vanhu vava kuti vakatrada kuroorwa one or the other chinhu ichocho doesn't work out. Nokuti already ane covenant yagara yakamira ende inopesana naye, inopesana necovenant idauda kubuilda in the natural. Asi ane a spiritual man, it's a case yakafanana Mary, the mother of Jesus. Yes. Mary ari munhu ainzi akanga ari a wife of Joseph. But Bible robva raonesa kuti Joseph asati atora Mary zvokunokonekta naye sexual intercourse. Mweya ari mweya muchena akabva ndobva akonekta naye sexual, ndobva atobata pai pamuviri. Asi Bible robva raonesa kuti ma-effects now emunhu anonzi aingenja with a spiritual man, ma-effects acho anongoya sezvakaitika pana Mary, kuti zvinonzi murume wake Joseph azviziya kuti ararwa nemweya, kunyange ngori mweya waMwari. Zvinonzi kubva panguva iyoyo Joseph akabva ati I need to make Mary a public example yokumunyadzisa. Ndoda kwezvangaita. Saka most of the people vane ma-spiritual men vamwe vacho vanotoroorwa, asi ndo vanhu vane ma-issues ekuti kunyange marriage murume wacho munhu kuti haasi grateful. Ndo vazhinji vaivo kuti kazhinji kacho murume wacho anoinvolva so much pama-issues avo nemamwe anenge ari ma-issues ema-assumptions zvokungosvika pakunyasa mukadzi. Even though again pane ma-issues ekuti vazhinji vamwe vacho vano ma-spiritual husband ne-spiritual man vamwe vacho ndo vari kusava ma-issues e-barrenness. Nechikonzero kuti Joseph was not able to pregnant Mary achine pamwiri pemweya, paivatanga paberekwa kuti izvo agogona kuti apregnant mukadzi wake. Saka ma-issues mamwe acho e-barrenness kune vakadzi vazhinji, mamwe achona kuti ma-issues ari connected ndo vamwe vacho vari kuita ma-demonic pregnancy ayo, zviri kuita kuti vamwe vacho vaite ma-dreams vane pamuviri, vamwe vaita ma-dreams vachitoyamwisa, vamwe vaita ma-dreams vanhu vano vazhinji, asi ari munhu kuti iye pachaka hana mwana. Nechikonzero kuti mumweya ari kutobereka. Vamwe vacho vari kuita ma-issues ema-fibroids, mamwe acho ari kuzongowanika akadisappear. Iri a product yet that demonic pregnancy inofana kunobloka the natural man tatadze kumupa pamuviri. Alright, ndikubaona. Even makavenga dzasai mubhuku ichitari nyaya yeSodom neGomora. Muchinzi varume veimomo pane ngiro dzakaonekwa kachipinda mumba maLot. Zvonzi vakanogogodza kuti budisa varume vari imomo so that we may have sexual intercourse dziri ngiro. Saka zvoreva kuti it's possible kuti spirits can have a sexual intercourse with the natural man. Or a natural man can have a sexual intercourse with the spirit man. Panapa ladies and gentlemen, uchenjero ruripo unenge wakati wandei. Saka matambudziko mamwe munobatsira tichivhara ndeapi? Tinobata nyaya dzakasiyana siyana. Nyaya dzakafana even nevamwe vanhu vane matambudziko anotozika matambudziko kuti imhiko dzakaita sedzeropa, mhiko dzeropa dzinotera ropa. Zvokuti vanotoziva kuti pamwe pacho you can literally see kuti nhamo yandinayo kana yedivorce haisi kutangira pandiri. Mumba medu masisters angu they were not able to make it. Kunyange mai vangu pacho unoti vakasuffer the same problem dzandiri kusuffer dzimwe dzeabuse. Zvimwe zvacho atori maproblems ekuti imhiko inenge yakatwa kare dziri mhiko dzeropa dziya dzinotera ropa. Saka ndo mama issues atinobata even though tichibata a number of issues dzine chekuita nema-issues e-spirituality. Warati varoda kubatai number dzavanokubatai ndedzipi? 0773 983 318 0773 983 318. Alright, mumwe mbunzo unombunzwa navanhu ndeyekuti munhu waMwari patokuonai tinobvisa here mari? Hatibvise mari. Toita sei? Tinoonana tonzwa kuti izwi riri kuti udini. Zvakafanana nemakesi ema-spiritual husband amambotaura aya. Makesi mashema-spiritual haaperi nechiro chekuti each case ine nzira zvayo. Just like in the natural
unoona panonzi panoita divorce zvinonzi murume kazhinji anofanira kutonopa gupuro kati anonopa gupuro inogona kuti vaprocess futi yekutobreka mamacovenants yeti pamwe pacho unofanira pamwe kupedzisira waenda acertain direction azvienderana nekesi yako kuti iri kudei. Aiwa, ndikubona mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndekungoti zvinhu zvose zvinogoneka. Ndida bana topedzisa mashoko acho. Saka maida basa mutumwa. So ladies and gentlemen, mutumwa tichatraya kuti hapapere 2 weeks tisina kugara nawo pasi. Pama next episode tinoenda kutaurawo zvinhu zvinenge zvichiitika munyika, vachitipa uchenjeri hwavo nemaonero avanenge vachiita zvinenge zvichiitika uye vachitipa ma-update. Chechi yamataura matiri kupi? Kuti iri kudombosha wakupi? iri mudombosha. Kupi? Mamungati. Topinda maservice rini? Tinopinda maSundays. Sunday nguwai? Na 9 makuseni kusvika na 12. Aiwa, maida basa mutumwa. Thank you so much. Thank you.